Maswera sei vagarisani. Aiwa taswera zvakanaka. Muchiona ndakuunganidzai kudai. Ndakuunganidzai sevagarisani kuti tifome security yedu yakasimba. Muri kuona kuti pane unyerekupe mumapepa, muma-TV, muma-radio kuti vana vari kubiwa. Handiti. Saka ini ndaona sekuti sevanhu vari strong semi kudai so. Saka isi toda kufoma security yedu yekuti ti avoid this in mu area medu. Ndizvo. Because kana makatarisaka vanhu vazhinji vasiri vari kuba vana, vamwe vanenge vasina vana, vasingazvare. Otoonekwa ari kuba mwana, otoenda naye. Vamwe vanenge vachida kuita ma-rituals, kuda kunoshandisa mazimishonga avoko nevana. Chokwadi. Hatizoziva kuti nzeve yemwana wangu yakaendepi, ko chakati chakabviswa pamwana wangu chakaendeswa pai. Zvichavandudza rudzi rwese. Saka imimi sevanhu vakagwinya toda kuti zvinhu zvese zvakadaro izvozvo tizviparadze. Mukangoona munhu anenge asiri kunzwisisika muraini munomu, batai mudzipe. Kudzipa anosara oenda kupolisi, adzipwa. Batai munhu chaiko. Kwete kutomboita zvekutamba nevanhu vakaita sai vane mwoyo yakaipa kudaro. Mazi mwoyo asiri yekubereka, mazi mwoyo asina chanoreva mukati meupenyu. Chokwadi isusu tozvarira vamwe vanhu vana zvinoita here? Hazviite. Totofanirwa kuona kuti tachama kana zvireva kuti tinenge tinotopfuya imbwa dzedu dzekutoti mukaona chimunhu chinenge chakadaro so nembwa kutochirumisa nembwa. It's nonsense. Kana paina nembwa kurisha kudziva chete rumwe chapu dzese. Because hatingaparadzirwe vana nezigadzi rakadaro izvi. Hatini zvinhu zvakadaro munyika muno. Iye zvino izvi ndati receive a message pafoni pangu apa. Teererai munhu. Kungoti it's very unfortunate kuti inini handina mabundles. Patoita nepicture yacho but I can't download the picture because ningirikini handina mabundles. Panapa pari kutaura kuti vanhu veZimbabwe chenjerai. Pane zigadzi zidzvuku, zigadzi riri kufamba richiba vana, riine zimotikari zifortuna, riri kufamba richitora vana richinotengesa kunze kwenyika. Zigadzi iri riri kufamba richinotengesera vanoda kuita zvemishonga nevana. Saka vanhu veZimbabwe ngativei takangwarira. Zigadzi iri rine mwoyo usingaite, mwoyo wadhiabhori. Kana muchiriona hamumborifungire, hamutomboriona kuti zigadzi rakadini. Ndipei kuno majilimu, ndipei foni yenyu ndidownload. Foni yangu ine bundle saka mirai titoita hotspot. Titoita hotspot chaiyo. Zvona netitogara tatoziva ya connect. Yeah. Tone. Yo. Mashura cheo. Unze John, unze. Oh. My wee. One. Hi. Imamai. Dimi vanhu vanoda kuwanda neminwe handiti. Shuwa kuita zvinhu zvakadaro chokwadi mukadzi mukuru. Kuita mashura mudunhu akadaro iwayaye.
tinenge tichiye kuti ndana makuta zvakadaro izvo ndimi vanhu vakanzi munoda kunge muchange muri makwai ivo moyo menyu muri mapere mukada mushure Zigadzike mufungeka inini ndimaonyera ndiri kuita paine girlfriend yechikomba changu yandakatukana naye last week ndo iri kundiita zvimwe inini handisi munhu akadaro. You know me as a Christian, I'm a Christian. musade kuhwanda neminwe imamai ndinoti mundiudza kuti mari yese yamunayo yamunotongoti flashira nemota dzese dzamunofamba nadzo nehembe dzamunoita kuchinjenzi mari iyoyo munombonyatsoiwanepi muni nekuti imimi ndimuri kuuya pana muchiita zvese izvi muchitiudza zvese izvi asi ndimi mbavha hombe pane zvese amunyare kuita zvinhu zvakashata kudaro pane zvinhu zvese imimi mobva manyatsoita decent group ndimona anonzi madecent group amunyare inga vanhu vanotondivenga nei vanhu vanondivenga kainiti maijilimi muri yoga bekutanga pamataura mukati zigadzi ratinge tawana isusu tinoriita sei vatoridi kuriruva kana kuriuraya vatoridzi Zipa!